Matibiri ini ndiri mwana kuna former president vamugabe patanzwa kuti amai vakaripoterwa kudare ravazvimba taenda ikoko semhuri tichida kuti tinoteerera nyaya iyi kuti iri kufamba sei hatina kubvumirwa kupinda kudare ikoko but chiri kundishamisa ndechekuti vazvimba ivo saparamount chief vanotungamirira madzishe kwazvimba ari matatu kuti iwo mambo zvimba mambo beperera namambo chidziva kuti haukamu kuti vanosungisa mudzimai wemufi mai mugabe havana kuviga vamugabe kwamarufu vakavaviga kumusha kwedu kuno kwazvimba tiri isu magusungu takati mwana wedu toda kuti avigwa apa sekutaura kwaakaita iye mufi kuti handidi kunovigwa kumwe kunhu ndoda kuvigwa kumusha kwangu kwazvimba ndochemerwa mukicheni maamai vangu vabhona saka handizive kuti ipapa kunyunyuta kwedu isu semhuri kuri pakuti haukamu kuti isu tarambidzirwei tinonzwa mhosva yanga ichipomerwa amai vedu tarambidzirwei kunonzwa kuti chii changa chichiitika nokuti isusu tisu takaviga baba vamugabe semwana wemumusha tisu takanotema rukawa sezvandataura pakutanga nokuti chivanhu chedu chokwazvimba chinoti munhu akafa anotemerwa rukawa nemhuri yemusha make ndashamisika kuti nhasi wai muri kusungisa mukadzi nokuti vamugabe vanga vasiri mwana wekuchivhu vanga vari mwana wekuno kwazvimba uye vari mambo kuno kwazvimba zvakare ivo mambo zvimba kuzosara vaamambo zvavari vanga vari ziso rafoma purezidendi ivava vamugabe saka izvozvo ndo pandirikuda kuti ndizvisise kuti chii chambonyatsoitika ende zviri kufamba sei nokuti hakuna dare rinoitwa riri remadzimambo chete ndanzwa kuti kwava kuna mambo serima kwava kuna vachidziva kwanga kuna mambo beperere naivo vazvimba kuti dare racho vanga vachiritonga chirudzii uye ivo vazvimba vacho pakufa kwakaita vamugabe vairara kumikuzi hotel pavairara kumikuzi hotel vairara vachiti vari kuitei ikoko mari yekurara kumikuzi hotel vanga vaiwanepi yanga isiri mari yechema here yavaicerebreta kufa kwakaita mushakabvu isusu tanga tichifungidzirwa tichabatana pamwe chete semhuri imwe chete kuti tirambe tichitikuchema mufi ivona paane gore but vanhu vari kuramba vachitisumudza isusu kuti rwadzisa nekufirwa kwatakaitwa handisi kunzwisisa kuti umambo hwaakuvhoterwa here kana kuti umambo hwaakuitwa sei nokuti zvavaita nhasi zvazvina kundiitira zvakanaka